Majirenje tiri kutsutsumwa nokuti haina zveinotipa mvura inoenda kwasine isi hatina kana irrigation yatakapihwa muno asi dhamu rinongovapi ipapo plus zviyo maparks acho hatitenderi kuredza hove vakauya vakafura mvuvu havatipi nyama yacho asi ndozviwanikwa zvinowanikwa muno munzvimbo yangu asi handisi kupiwa vanongoudzwa komasvingo vofura mvuvu vachitengesa nyama yacho havapi vanhu igame park iripi iri munowanikwa mhuka idzi vanodziwana mvuvu vanodziwana mudhamu imo manjirenje dzirimo dzakazara hakuna kana chamunomboona sasamambo kana chimwe chitoko vanongofura vachitengesa nyama dzavo ipapo vachidya wotonzwa ah, kwakavhuwa mvuvu ah, yakatotengeswa yakapera ah, chaona kapisi kakadai kuti awo mudhara ambosukawo muromo Pakavakwa dhamu nangu ndandiri kubasa asi pakabuda maraini akati wandei akavambuka mhiri kwanhema kunonzi kumugwano kuna masabhuku kuda anotokwana kuti 7 kana 8 akabva padhamu ipapa toti achiti vakomana vedu tiri kumabasa Mumvura munowanikwa zvikara zvakasiyana siyana. Munoti ngwena dzirimo, hove idzo mvuvu dzirimo mutambo. Hove hamubvumidzwa kuraura? Hai, vanototi bhadhara. Vaimboti dhora vakati 3 dollars, uina ndichazi kuti vanobhadharisa mari. Saka muri kuti dai mabatsirwa kuti eh, munge muchiwana kuti tiraure tiwane muriwo nekuti ndo zviwanikwa zvacho dhamu iri riri muno muruzevha harisi mudhorobheni ka ndokunomwa ng'ombe dzedu dzose muno mudhamu ndinonzwa zvakare kuti kune tsaona yevanhu vari kubatwa nemakarwe ah, vakatowanda vakarumwa kuda vanokwana vatokwana 4 kana 6 endai kuno vachibatwa munhu vachiita vanoita zvekundo ayanene vanokwevera siya vanoti magwevera aya vachipinda mukati vachida saka ndo mavanorumirwa vachitoita zvekupocha zvekuba vachitya vepakisi vava dunhu renyu rezaka e, mambo dzoro idunhu risinganyatsonaya mvura zvakanaka e, panyaya yemadiridziro pakamira sei takanangana nedhamu iroro nyaya yemadiridziro kana vatipa kuti vanhu handikiri pose apa handi munoona area yese pose panoita madiridziro kundobuda toti kana vatipa mvura vakatipa mvura vanogona kuita etidhamu apa todiridza zvimisha zviri mukati mativerengi zvemisha kuti apa pakavaka nhingi kana tinoda kuita madiridziro tinosapareta tisu tinoziva kuti iwe ibvanda unogara iwe ibvanda unogara apa panoda kuitika zvakati ndaitokumbira kuti iyo hurumende sokutaura kwendiri kuita denewe maminista auya vakachitionesana kuti tino tinesa papi irrigation ndofungidzira ndakambosaina mamwe mairrigation anokwana kuita two asina kubuda nhasi saka ndozvandachingokumbira kuti deno hurumende yatibatsira itipove irrigation apa.